Madoka chere mabuja Hedzinoyi nhau dzomanhoko zuva rochipfumba mwedzi uno waGunyana akasanogara chigaro chamambo chiri mumanzu agoreketai kuti waChina wari kundoramba wachindomora munzvimbo yawo iyi wachimora chichehwa chokiromu asi palibe budiriro yavari kuunzawo kwavari. Ipapa nzvimbo dzakaita sanarara panzi dzakaita kuita kupedziwa chaiko nokuti wari kundoramba wachindoita zvavari kuita zvinhu. Idi tinogara zvireketa, tinoramba tichindozvireketa, ticharamba tichindozvireketa. WaChina wari kutadza kuita zvinhu munzvimbo dzavari kuchera dzinhu. Heno kuti hurumende ichazvitetekera chere. Bato reMDC Alliance ragoti iro ZEC kwamudzviti vanonyoresa zvitupa vari kuita zvokuita chihwirangwe kuti waite kutadza kunyoresa wechidiki kuvhota. Wati iwo nzvimbo dziri kuda kuti wechidiki wanyorese kuvhota dziri kusenza ba kana kuti dziri kuitawo twadzo zvisiri izvi zvinhu. Kwai papa zvizhinji zviri kutoita kuti wechidiki waite kupera manja idi. Manhu ese avari kutsvaga kuita kwai achasenza ba nokuti wechidiki wari kundofanira kuramba wakadzvanya. Kuramba wakadzvanya kuchaita kuti hurumende wachinje maitiro wanyorese kuvhota. Idi tinozvivimbira kuti zvichaitika izvi, ticharamba hedu takaringa kuti zvinokundika chere. Paino hurumende wana murairidzi wari kuita hawo zvokutamba kureketa kuti waribe mari yokuenda kumabasa. Kwai papa sei wariwo wegani wari kuzviita izvi asi vamwe wese wabasa wehurumende wari kukwanisa kuenda kumabasa. Heno mabiya angu kuti munozvionawo sei, ticharamba hedu takaringa kuti zvinoperera papi. Kuita chiremba munyika medu kwakuda kuhwadza. Ipapa kwaiwana chiremba wadiki wese wanenge wachibva kuchikoro wakundokwanisa basi kusenza kumasoja. Kwai anenge apinda kumasoja anobvumirwa ba kuti agoite zvokuramba basa kana kuisa majekiseni ache pasi nguva yaanenge ari kutsvomwa kuti zvaari kuitisiwa kana kuti basa rache riri kutekaidzwa ba zvezvinhu. Izvi zviri kubva zvaita kuti wachiwenga waite zvawakareketa paya kuti wachada kuti wana chiremba wese wagopinde basa kumasoja. Heno mabiya angu kuti zvichapera mushechere kana kuti zvichaita kuti vamwe wagocheme. Makomborero harizwishe akutoendesa mumwe mutongi kumataraudzi mhosva nokuti akamuendesa kujere zvisirizvo. Mutongi iyu kwai agomuendesa kujere zvisirizvo saka akumuendesawo kumataraudzi mhosva kuti abhadharwe mari. Heno kana akabudirira kuita izvi asi tinondomushuvira tuzvino. Zupuko yauya nomamwe mabhazi 50. Mabhazi aya heno kuti achaisiwepi, ticharamba takaringa kuti anenge ari kuisiwepi. Tiribe hedu kureketiwa kana kunyepiwa kuti mabhazi akatengiwa mari kana kuti agotengewa kubva kunani, asi hurumende aiwa ticharamba tichindowafirefeta hedu kuti tizvibate. Tikandozvibata tobva takunyepai mabiya angu. Kwaita mauyanga kwai mumiriro Zimbabwe kunyika yoIran Christopher Mapanga apfa. Ipapa kwai agopfa nozuro uno zvatoreketiwa nokuiraniwo hurumende. Asiwo hurumende yeZimbabwe waribe chawagoreketa. Heno kuti manyepo chere kana kuti ichokwadi, ticharamba hedu takaringa asi zvaburika kubva kuIran izvi. Kubenuka kwaita chikwata chonhabvu kubva kuEthiopia kwaita kuti vanhu vazhinji vatsvomwe idi wachifunga kuti takatojiwa nechikwata choEthiopia icho chisingagone kana kuzikana kuti chinotambawo bhora. Izvi zviri kutohwadza. Vazhinji vandoreketa kuti dai murairidzi aripo uyu Loga aita kudzingiwa basa. Heno kana akareka kudzingisiwa nevanhu, ticharamba hedu takaringa. Chikwata choFC Platinum chaendawo kwaAngola kotamba noshashadzo kwaAngola ikweyo. Heno kuti chichakunda chere pawachatamba musi weSondo, tinondowashuvira tuzvinu. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Nyika dzokumadokazuva kuAfrica dzeECOWAS dzati idzo dzakumbomisa unhengo hwenyika yoGuinea nokuda kwokutora kwakaita masimba nomasoja. Heno kuti zvichine zvazvinochinja chere kana kuti zvichaita kudini, ticharamba hedu takaringa. Tinondoimba kuti wachereka ugochemedziwa nawo masoja ya. KuMorocco idi kuri kuramba kuchindoita zvinonakidza. Ipapa tanyepiwa nyasi kuti musarudzo dzawabva kuita
bato ranga riri kutonga rowaisilamu randoboya basi mazvigaro zvinoita 12 mudare ravo roparamende. Bato guruguru rinopikisa rakaboya zvigaro 26, mamwe mapato anopikisa akaboyawo 72. Izvi zvinokudziwa, zvinofadza. Tiri kundoimba kuti kamhepoka kanoramba kachivhuvhuta kusvikirawo patinosvikawo musarudzo nesu. Hurumende yeEthiopia yagonzi yakagwarasha vanhu vanosvika 125 kuTigray. Heno kuti chokwadi chere kana kuti paribe zvanyepiwa zvizhinji, izvi zvandoburikawo mumapepanhau akazvimirira egani. Ticharamba takaringa nokuti ikoku kuri kuita hondo yakanyanyisa. Nyika yeUkraine yaitawo imwe nyika dzokutanda kuita kuti mari padandemutande yeBitcoin izikane kuti imari inosenza munyikamo. Izvi zvinotofadza izvi. Kwaiwa Israeri wakuita zvinogara zvakadaro kureketa kuno wari kutosunga mhuri dzevanhu 6 wakabuda wakatiza mumajeri mavo. Izvi zvinotorwadza mabi angu. Dai wazvirekera nokuti zvisvinuba. Mukatikidzwa kanyasi kwai bambo waBritain anozikanwa nokuti Britney Spears kwai wati wakuchisiya zvinhu zvache kuti azviitire gani. Wanga wakaita ndiwo wakaita kubata matomu chaiwo kutoisa chihuri pazvinhu zvache mwanayu. Heno kuti zvisvinu chere, asi tinoimba kuti zvichaita kuti atakanuwe aite tusvinu. Takadaro zvedu kwanyasi, aiwa tazorora. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.